Aiwa muri yeZimbabwe pazoipa manje pazoshata nekuti Chamisa Ataura Kuti Ave Kupinda ava kutoronga parliament nekugadzira ZBC kuti ive national broadcast isiri partisan. Hazvina kambomira mushe muri yeZimbabwe. Saka tamboenda mberi kusangana zvedu zvekare kwatiri kuita pano paZim News Live. Saka nokuti kana usati wasubscribe pachibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon turamboshana maupdates atokupa pano paZim News Live. Saka tinoona kuti vanouya patwitter hembe yavo post vachiti truth in government, where we are going, Zimbabwe shall work and function on the basis of truth and nothing else. The entire government, the president's office, or public officials in public institutions like ZBC shall work on truth alone and nothing else. No lies, no propaganda or falsehoods, zero hate, new malice. Behold the government of truth. Saka tikuona kuti vari kuemphasize nyaya yetruth vachiti tiri kuda truth mugovernment, tiri kuda truth muparliament yeZimbabwe. Saka tinoona kuti vanhu vakawanda vabva varesponda kumeseji yavo yavapa kune vanhu veZimbabwe. Saka rimbozwa kuti vanhu vapindura vachiti kudii. Saka tinoona kune mumwe auya akati politics aside, president, people are suffering. What exactly can be done to resolve this? We voted to change, but vakabvuta. Now toita sei nhai mukuru? Then nezochamisa anongopindura kuti on it. Saka amene kuti vari kuti they are on it pachii, amene kuti vari kutirongera zvipi. Saka mumwe munhu anouya opindura ovapindura ovati ma-MP edu ari kushanda nechokwadi here Mr President, oro vachazongochinja vave mugovernment. Saka tinoona kuti vanouya vopindura voti the citizens are and must be the guardians of excellence, integrity and standards in government. Saka ndo response yavapa iyi. Saka tinzo kuti mumwe anovapindura achiti kudii futi. Pane anouya obva ati I'm surprised that you can spell the word truth. It's unfortunate that it's a word you choose to throw around rather than practice. There's no truth in you. Unoona kuti munhu uyu ari kukriticize mutungamiri wetiri kusiya cheti aiwa amuna chokwadi amene kuti vakaresvana papi ndepabva akareverwa nhema. Saka muri yeZimbabwe mumwe anouya achiti hanzi I would even change that name ZBC. Anyway, when is this going to happen? 2028 achibvunza. Saka ndo maresponses ari kupa vanhu panyaya iyi. Saka muri yeZimbabwe chimboyai mopinda mucomment section medu mbotidzai munokudii panyaya yetruth yauya yakasuggeswa nemutungamiri weCCC. Aiwa furidza mupinda mucomment section medu muchitipa maonero enyu. Aiwa muchisubscribe muchilika onye chete nekutina on the bell icon. Muramushana maupdates anokupai pano paZim News Live.